Due to economic hardships, most women in the urban areas, they have resorted to urban farming, where they produce a variety of crops within their gardens. Tsunga, binzi, ma onion, nenzimbi. Kutengesa kwazvo vanhu havambondinetsi. Nekuti vanongorayira kuti kokotoda muriwo ndovaigira vanobika masadza pa4. Ndovandowanza kudi kutengesera. Nevamwe ma1-1 zvavanenge vachingodawo chi muriwo. Kudiridza. Tinodiridza nepaipi. Vanochera mvura kutsime uku. Ndive ndichichera mudhishi ndichiita zvokudira. Ndichiita zvokudira. Kuseri uko ndinogona kuzodira nemabhaketsi ndichidira maonyeni madomasi chii ndokutirerukira kwazvo dai zvawana akandibatsira kuti ndangowana kainjini zvako kadiki diki kwekuti ndee nchipomba aiwa handingaite zvigowanda isipinishi yandakaisa nezuri nekuti tidyare tigodii tigotibatsira avo madhumbe ava ndovadi ndinovahodhesera ndo makastoma angu makuru iwa They produce a variety of vegetables such as kwekwe. They also plant trees such as avocados, sugar cane, tomatoes, beans, and this is the source of water for the garden. Watering a produce so that she can go to the market.